Nashika bana ndo baba bana. Tifikire. Ndo baba bana. Lungu na maki ato kuti ndo baba. Uzoira mwe. Si adora wangu alikuwa kuti mara kutapenda kunoka ku. Ile problem mali. Ndo kiyangu. Koma kubeza ndana. Amebada si nini shushe vanhu mani imi. Andina kushibata ndiri kubvunza munosungwa. Kuzungera kwenye ndoka zaita kuti muchitungise mwozi nepodzi yenyu podi neni nabo kudzaiba bani ngati mukuda kwena kuti izvinzwira anyowe kuti kuna cheniwa saka anoona munhu saka angoti taisa ndikaruka good mebanda ka so kuno mebanda niona kuti kunoto pizza mawani road dance sunga South Africa macho unagadzirwa mateburu na mabaketi amebanda like I said ku South Africa kuno akozi mushakwele ndiko kwatinge chigadzira kumushaka ndiko kunafanira kuita chinja adai kuti South Africa aiwa so kuno kwa tivatorwa kuno kuti machi ndoisa zitebo seri kumushaka wanoona kapinda mwana kwenda kukustove iri kuti zapoto kana poto ndero kuti zanastove amebanda ndosanda tikatenga mastove manyowani kuno apa kunobiwa nokungopinzwa so wabwa stove saka ibacho iphone 1 kudai phone wanawo bathroom mubhedha chicken niti ndaswa chicken nene ndasvika nosaka chigara pasi murege kukomenta imba yangu mutamoza ndicho kuti mushanda kavaka chagamuramu amai pana munouraya foni yangu chagamuramu foni yangu aina baza ndiri ku South Africa kwakachimashina maibanda chigare pasi musati mauraya asi ndaita chaga uraiti chigare pasi saka mabhegi enyu kwete pasi amaibanda enyu chigare pamubhedha munatsanangura zvinanzika chigare pamubhedha saka foni yangu kutiriko kuvanhu vanataura chirudziko kunotagwa chinonzi chixosa isaibeka patebhura isaiapo ndozorongedza kunotagwa chinonzi chixosa ndachiziya chichosa inini pana mwana ambuya angu aigara kuno ku South Africa saka aindifonera chindidzidzisa pafoni saka amukasangana nemunhu murodhi ndamboashamotiti ndamoresa yangu kurinjani kunjini mwe munotokwadzisa ndo ani mwana masungiro angachito kuno kwakuchisungwa kiti amusunga kunonzi unjani kana kuti mholo iyo ukati kana kuti mholo weni kana wakawanda mhoro ndinjani kwete mho kana wakawanda kwete mhoro nditi noba yabose ndifuna kuthetha isixhosa sichithetha vele chichosa isusu senenazo tigare pasi ndikutsvagaisa kudya ndinokutsvagaira chekudya ndorongedza then ndinokutsvagaira chekudya ndakanzwa kuti kuna mweya doro kunoku wei